Tarve SlyMedia TV ndi Daniel Kacheri zora nhasi tiri Chikurubi maximum prison apo pachasanganiswa nevaimbi nevakomana vatamba nhabvu kuti vambopindawo mukati muno vamboona mararamiro ari kuita vasungwa. Sezvo zvamuri kuona kumashure kwangu izvi ndiwo mufaro uri muno nhasi nekuti vasungwa vambosanganawo nemafavorite artist avo vachiitawo sing along kunziyo dzavanoziva dzagara dziripo. Regai titenderere muChikurubi maximum prison masection akasiyana siyana tichiona nekuzotaurawo nevaimbi neivo vatambi vebhora ava muchinzwawo maonero avanoita upenyu hweusungwa. Tine musicians amunoziva nemukurumbira muZimbabwe anditika tine legends, soccer legends vakatamba bhora zvine mukurumbira saka tauya navo kuti vakwanise kumbotaura nemi vachikuonesaiwa kuti zvinhu zvakamira sei handiti muzive zviri kuitika panze saizvati imimi muchaendawo panze muri prepared kunosangana nezviri panze vakupei hope yekurarama handiti kuve muri muno haisiri kuti makanzi mugare muno zvachose. Mitemo yedu inotaura kuti muchazoenda kudzimba munochengeta mhuri handizvo here. Saka makurukota patiri kuno kunonzi kuAO isection just 20 macells saka ndo vamwe vacho vari muno vakomana munogona kusangana inavo. Maikwanisa kungoti tichidaiso mointrodusa ndinhingi vanatsoziva vamwe vari kudhauta kuti anenge yakatambika cheri rinopera zita rangu ndikusaimoni mutambi makati zvenyu tiripo ini zita rangu ndinonzi Mbeu ndakatangira magitari pakari paye ndakabva maoko ava mutukuti saka ndauyawo nemadziko mangu pano kuti tinge tichiwadzana tichionana tiri tose Masimba here zita rangu ndoitwa Mathias Mere. Asi mazuva ese ndangotirega towane mukana uno futi zvakare tiuye timboonana nekutaura kuti kunze mukombe chaPrayzer. Mashefu ngaramira sei yawa indonzi chawandi yawa chingika ndakarwa Life sentence. yawa life sentence banini kuri panzi manje sentence yangu ndoka hii ni lucky baba yawa ndafara kusangana manje zvakakosha Makadi tinotenda Mwari atisanganisa kuzuva ranhasi. Ini ndinoitwa Tondera Kapinde, former footballer, played for Dynamos, played for Wange, played for One Africa. Saka ndoti Don't justice my dad, former journalist. Makadi ndafara kungediri pano nditwa munyika chiri kwawo ndakatambawo bhora kunana Kamuzuma kunana Real Stars kunana Protection kunana Academy ndafara kunge ndiri pano ndinotenda kuti nemiwo mafara muchitoona ndiri Uncle Kate, I'm going to say.
Vaite zuva ranhasi vanemi vachitaura nemi vachikurukura nemi handiti vachinzwawo kuti zviri kufamba sei vachikusimbisaiwo mhuri iriko kumusha handiti hanzi inoda kuchengetwa nani nana baba vari munhu handiti ehe saka ladies and gentlemen you are free to interact with the vakomana vatinavo muno vakomana vanoshandika navo chaizvo Mwari aitwa kuti tive pano tichionawo muri wapenyu zvese zvinenge zvakaitika hazvo asi munoramba muri vanhu ende ndakushanyira iyo kuonawo zviripo. Zita rangu ndonzi Justice Majabi. Makadiko hama dzangu muri kufara here aizi onyamwerera ndimbona zita rangu ndoitwa Matthias Mere asi ndada kumbozoswera nemi boys tomboswera tese ka timbotaura nyaya boys handika boys kune vamwe vari kujeri vari kupika bosadza vasina kupika Chikurubi Mashuman wakatambika jere Stara mdoi Simon mtambi Hamunda kakoka wakati pasa buku akatwara majele nyimo zendegera ngoma kesi ya masona kuniva kona drama raibuda nzvinda ndiri muchaneta ndichijamba fenzi uko kumabvuku makadiko zera munhu unonzi Mbeu thank you so much. Thank you guys. Dzachekwa dzachena kuno mozviziva kuti machena chinopisa chinoitika zita rangu ndoitwa Empress Masina Nasi unotasangana tasangana neshamwari uva inokosha Mwari baba makanaka Mwari baba munogona nasi unotasangana ndinofara kusvika panzvimbo inonzi nhasi Mwari vanogona. There's always second chance. Saka ngatitarisirei kurarama muupenyu hwamangwana vakomana madzoka handitika ndonzi tawanda kokopinda zviwayo. Makadi team. Tinofara upenyu irwendo nai.
Pamwe tinopinda mugomba, pamwe tinogumburwa nechigutswa naye. Asi hatiti kana tagumburwa tobva taramba takarara ndizvo. Tikawira mugomba tinoziva kuti mugomba hatigaremo tinobuda naye. Saka inguva yakanaka yatagona kuti tisanganiswe mukati mezuva ranhasi. Tinotenda vatisanganisa hazviuraye kuti wagumburwa nditi. Asi chakakosha kuziva kumuka nekufamba uchiziva kuti ndinodzokera kupi? Kumba. Saka upenyu zvari rwendo ngatinenge kupera moyo. Zvinowanikwa izvozvo tichirarama. Zita rangu ndinoitwa Titus Nyawo. Ndiri muimbi kana kuti ndiri mutungamiri wechikwata chinonzi Vafambi pakutenda. Tinotenda nekusanganiswa. Mwari vakuitirei zvakanaka. Ahoy my comrades! Ahoy my comrades! Muri bwanji wa mabrasa. Muri safe. Muri safe. Aiwa, ini ndilo dzipondo maizia. Pana kuitos wana holy 10% sponsor aba. Angagaro city ne green ne red. Atori ahead. Madingala siyama ita. Say Bondo, Bondo, say Bondo, Bondo, say Bondo, Bondo, say Bondo, Bondo. Can you be freestyle, myself? Yes, and I'm over. No, I'm again. Hey, as soon as you fire, the sun never did never tara. Can we be busy to triple tara? I want to know what I was in the father. It's like avambosvika nekunoka dho ipa bherengende iwe zvoita vakomana venhendende kwadzi odha takatotumira kuparamende asi mayutimani tsoka hakusiri vakuguma kweupenyu tinosangana nditi vakauya banditi. Amana. Yawira imima kumana. Kambo tandara kumana. Mambo ndoneso eri mkati. Ndoneso eri panze. Somebody say charge. Charge. Akati sema banditi. Ndeka digo vibes nakuya zoti zopera boys. Zopera ndika. Digrima Shuman. Apachedo man, apachedo lakachimanya chini chandi. 16 years ndiri nditamba izvi nopera boys. 16 years 8 months nditamba izvi. Makidara ndakatanga ndakagara apo. Ndakanodzidzira music yangu pakona apo ndaudzwa kuti mukadzi akaenda. Nyangu akaenda boys varipo. Nyaya iri kundinakidzawo mande kuti inini panapa ndoziva imimi nemaofficers ava vaimbi vese ava ndivazive boys azpcs andisanganisa nevanhu ava zvatangira uku muri kuonawo mana ndokumbirawo maartisti ese ndine song wamana andoda kuloncha next musi wa29 pademview pane song yemadrugs handiti tichakumbirawo maartisti ese kunyanya mukoma simon mutambi ndavaona apa handivaziva asi ndataura navo ndatungovaona ndovadawo pasong iyoyo yemadrugs handika ndomboro wakapi ndakuti ndakamuda
sezvo ndiri padhenika ndorwa ndoda ona takuita se vamwe shura 1-1 ndiye shuro kana 3 but ndekuti titeerere ka ndinofana mukozi mashoko acho patinoimba chibhanditi paipai munofanira kuteerera mazwi kuite kuteerera kuti parumwe mbozi mabhanditi ndipewo nguva yekuchuna mabhanditi pickpocket kana veshoplift hazvina basa unorova ribhizhezi kuchuna mabhanditi nguva yekuchuna mabhanditi pickpocket kana veshoplift hazvina basa unorova ribhizhezi zorai volume matekwani chisiyana nezveti inga wakura wani chiita umusveti omboita zvekunamata wapfeka gemeni mara nokuvhenekera murima se mukomandete chaita mupende mumotamenyi muri kubvira mumotamenyi muri kubvira anaja wanga chirapa uchanga amenoja achitanga Prayzer anotaka jamu yuko iri kudzika ere iri kuvika tirarira inini tingarira tirarira inini tingarira aiwa ndisandaenda boys ndikamweti mugare munyasha chengetedzai moyo nepfungwa aditi mugara zvakanaka aditi tombo rakatambuisa muna mato ndisandaenda zvinoita upenyu hwangu upenyu hwamangandipaise unoda nyasha dzenyu baba visai dombo mumoyo mangu kuti baba kuti ndikunamatei ngandedze mukoma wangu aripo mvura mufaro wakakurisa kwandiri kunge ndiri pano zuva ranhasi ndoziva kuti tinombosangana pakawanda ndogara ndichiuya asi zuva ranhasi izuva rakanongedzwa kuti tichinge tichisanganiswa saizvozvo mashoko angu ekurudziro ndeyekuti chese chinovinga munhu kune zvimwe zvinhu zvekuti zvinovinga vanhu zvinowira vanhu nekuti tese panyika panapa tiri vatadzi asi chakakosha ndechekuti mukutadza patinotadza tinogadzirisa tofambira kumberi neupenyu so kurudziro yangu ndeyekuti zvakakosha kuti munguva iyoyi ive nguva yekurifoma izwe kuti patinodzokera kumusha musadzoke kuna umani and munamato wangu ndekuti Mwari akutungamirirei pachezvenyu namatiranai pachenyu nekuti kumusoro kuna Mwari anonzwa minamato kubatana kuti chinhu chakakosha nekuti chinobaya mumwe chinofana kukuafecta someone mobhabhadzirana upenyu uendeke handiti batanai mazinda angu batanai wakomana ziombe batanai mazinda we batanai wakomana ziombe seri wakomana rinopera seri wakunde rinopera seri wakomana rinopera seri wakunde rinopera batanai mazinda we batanai wakomana ziombe
Saka ndikati hama dzangu munoda mugariro wakadiliko pasi pano kana muprizini ndinoda mugariro wakadiliko pasi pano kani kuti chekecha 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 maita basa guys tamusira utese chinotaura nyaya nditi manje zvinenge zvapera rekaende kuintroduce kumukomana murefu Prayzer. chakakosha kusimbisana kuti upenyu ungaoma ungangodaro asi ramangwana ririko denga kuna Mwari anonzwa so tingoramba tichipamina macho rimwe zuva tichasanganiswa zvakare Nana wanadem chilechinari originary penyonge chiwelari sondo yashika licha enaksabata miss nenguva Mwari gwangchamnamata abarari vachidani gokita nemzitara baba visendativa chaneta pasi rinoraka omaita niponini antigone taindioneni zvepanyika harikazvigone muzone protector satana sandigu mindiro yanki inocheka sechikiru shuviro yavo kundifunyisa risero vanoda ndifire mcheri sakatero naMwari gwangchuwa azvingambodero. Yo Zimbabwe, my name is Brandon Matambo. Ndosta rangu rekubarwa naro aka IP, three dancehall artist. Ndakasungirwa mhosva yaTempted Media. Ndopika 6 years. Ndobuda 2030. Ndanchinza so mukuimba kwanga uchiti vanoda kuti ndifire munomu. Tipo ipawo kavamwe message kunze kuti munomu makamira sei. Alright, message yandinenge ndichitaura kuti kusungwa zvireve kuti ndio kuguma kuupenyu. Simba uchinamata uchishingirira kuna Mwari vanokupa futi mumwe mukana wekuti uzenge uchiita zvinhu zvako. Asi wasanganiswa nema-artist avo vane chipo sechako ichi, unoti kudii nechirongwa chaitwa neZimbabwe Prisons and Correctional Services? Ndafara singaite vagona singaite
kundisanganisa nemaartist anoimba zvinondipa kuti neniwo futi ndiite shungu ndigone kusimba ndichingowedzera potential yekuti ndigone kuita zvinooneka muupenyu hwangu. Saka pane album here kana single zvaro riri kutenderera kunziva kura wakaimba kana kuti izvi watozvitangirawo muno? Ndaiimba futi ndiri panze ndandiri dancehall artist, but inyaya yekuti mastudio edu ataishandisa mastudio emaraini edu aya asi mabig studios, saka ndaingorekodha ndostoka masongs angu, but masongs aripo akawanda, paringoshotapo masponsor nemapromota, asi ndikazviwana ndinoenda mberi. Tichitarisa chirongwa cherehabilitation chikuitwa neZPCS, iwewo semunhu ari mukati ane talent yake nevamwe vari kudzidza zvakawanda, ndipiwo message yaungapawo kune vamwe vako vasungwa vari muno vane matarenda asi vakamagarira? Alright, kune vamwe vangu vasungwa vane matarenda ndinongovasimbisa kuti simbai muchitraya muchienda kurehab ichinokubatsirai, nerimwe zuva inokusvitsawo pamwe pakanaka pekuti upenyu hwako hunobuda wachinja. Nekuti inini kutouya kwangu pachikurubi maximum ndakasungirwa kwaMutare ndichibva ndauya kuno kune nyaya yemusic iyoyi, saka ndotofara kuti ndikusimba ndichionawo vamwe vanoita zvemusic zvinopa kuti chipo changu chisimbe chichiumbika. Nyaya dzemadrugs maartists akawanda nevatambi vebhora vanga vachibata nepo kuti madrugs yai, ndepiwo message yaunoda kupawo vakatarira panyaya yemadrugs? Neniwo ndinoti say no to drugs. Musatore zvinodhaka muchishandisa kuda kuzvishandisa pachipo chenyu, uchitora zvinodhaka zvinopa kuti career yako idzokere kumashure. Haumbofa wakaita chinooneka, unogona kungoita one hit song but nguva painofamba unogona kuzoshaya kana chekuzoita nekuti zvinhu zvako zvese zvaunenge waita zvinenge zvichingoperera madrugs. Saka ndoti say no to drugs. Sita ndisenli chafakutaya ndakabva nguni pakariba pachinwe pakaroyi ndo kumusha kwandakakurira. Ndiri pano paPrayzer nokuda kwemhosva yerobhari ndakatongerwa nechinhoi regional court, saka ndiri kusevha. Ndakatongwa 21 years, zvino ndiri kusevha 14 years. Ndasarirwa izvi zvine 9 point ndo dzandiri kusevha, but makore sandakatongwa aya chandadzidza ndechekuti pano pakurarama pasi panodikanwa zvinhu zviri fair, zvinhu zviri justice. Saka chandakadzidza mukurarama ndiri pano, ndakadzidza kuti pakurarama unofanira kugara nevanhu zvakanaka, uye wagara nevanhu zvakanaka vanhu vari mauri vanofanira kudzidza kubva pauri. Zvino ndiri panapa ndine chinhu chandifadza, ndagara ndiri musician ubva panze, ndagara ndinoimba music special gospel ndokwangu kubasa, ndinoimba zvokuti kana ndikaimba munonakirwa. Saka ndiri kugospel ikoko ndoda chanondifadza ndechekuti kuuya kwamaita ndinoziva kuti kunze uko kune zvimwe zvinhu zvakandimirira. Vazhinji vanoti kana takarasiwa kana tamuno mujeri, vazhinji vanenge vachiti hakuchisina kana vanhu vachatida, vazhinji vanobva vatonatsa kunge zvatopera, but ndatonatsoona kuti hazvina kupera. Kune vamwe vanhu vari panze vari kutiita sei, vari kutirangarira. Saka kutirangarira kwamukuramba muchiita ikoko kwakakosha pakuti tinoramba chiziva zvinhu zvokunoita, especially tiri pano pajeri. Takaramba tiri toga pasina vamwe vanhu vanouya, tinofunga kuti kunze kana kuchisina vanhu nokuti hatina kwatinoona, asi kana vanhu vachita vachiuya tinobva taziva kuti kunze takamirira. Saka chandoda kutaura especially kune hama dzangu dzimwe dziri panze ndechekuti ndatiraramei zvakanaka. Kusungwa kwandakaitwa rimwe rezuva kuchauya pauri, asi ndatidzidze kuti kana wauya pano pajeri ziva chawafambira wodzokera nechawaita sei chawafambira. Saka ndiri pano kuti nditaurirewo vamwe vangu vari panze especially vari mumhosva kuti mhosva ndatimbodzimirei asi tirarame zvinhu zvakanaka nevamwe, especially zvatadzidza muno zvekurarama nemaofficers nevamwe hama dziri kuuya dzichitiona. Kutaurirana kwakanaka kunogadzisa ukama uye kunotibatanidza muna She Jesu Kristu. Munamato wangu ndokuti panze ndakuchengetei. Vazhinji vadikani tinorasikirwa netariro even tiri panze. Kusungwa haisi mhosva yakanyanya, but kusungwa kunopera. Ringori jeri riri panyama asi pamwe handina kusungwa, ndosaka ndiri kutaura. Saka Mwari ndavakutungamirirei, Mwari vave nemi vagokuratidzai nzira yekufamba nayo muna She Jesu Kristu nokusingaperi. Amen. Kwa Philip Mutasa ndakasungwa 2017 muna February. Mhosva yakandunza muno mujeri aggravated indecent assault. Ndinoda kutenda Mwari mukati mezuva ranhasi nekushanyirwa kwataitwa nevaimbi inova part of our rehabilitation, kuroti kana tisangana nevaimbi vakadai vanotipa tariro nokuda kwokuti tiri pano pajeri tine
zvizhinji zvinotisuwisa, but kana tisangana nevaimbi vakadai vachitipa tariro kuti kana mabuda mujeri there is hope after prison. Saka ndoda kutenda Mwari kuti kuuya kwavaita panapa kwatibatsira. Ini ndiri kunzwa kufara zvakanyanya nokuti ndauya muno from 2017 kusvika 2024 ndaingoti upenyu hwangu hwapera hapasina tariro, asi kuuya kwaita hama dzedu idzi dzichitioma dzatitaridza kuti kune tariro hombe inouya, uye zvipo zvavatiratidza zvavainazvo zvatiratidza kuti tiri muno matichafanira kungogara asi kungoti tive nechatinoita zvikuru tiri muno nyange tabuda panze. Ndoda kuencourage hama dzangu dzisingauye kuzondiona ndichivaashuwawo kuti inisa Philip Mutasa ndakuitawo chimwe chinhu. Sofa tiri kudzidza, tine education yatiri kuita tiri muno, tine kuimba ikoko kwatiri kuita tiri muno, tiri kunyora mabooks, manovels, tiri kudzidza zveBhaibheri zvakasiyana siyana zviri kutibatsira kuti kana ndabuda munomu ndinova munhu avandudzika zvakanyanya, handicharame ndiri munhu akanga achipara mhosva sezvandaita. Saka ndinova encourage kuti vauyewo kuzondiona ndiri mukati mejere rinori, vandinzwirewo tsitsi nekuti zvose zvandakavatadzira ndakatadza mukusaziva, but nekuuya kwaita hama dzedu idzi taakuziva kuti hatichafaniri kunopara mhosva asi kunova nechimwe chinotibatsira sekuimba kwataona. Tatoona kuti music industry ine simba rainotibatsira, especially ndoda kuencourage panguva imwe chete vayouth edu vadiki vari panze kuti vasiye madrugs, because ndo ari kutizadza mukati mejeri rinori, vaite imitate from zvatadzidziswa nemamusicians auya panapa vachitiimbira. With that ndinokutendai.